Welcome to TFFers TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Vanelson Chamisa vazotaura vari kurufu kwaKampira vachitaura nezvenyaya yeZiggy mari itsva vaidedzera kuti ukanzwa ED kana kuti Chiwenga achiti handipindi ndinopinda vachida vasingadi ndoitonga nyika. Paizoti paita service zvanzudzai nebonamira apo and we to call him back over and over again. Thank you, sir. Zvino mutemo wenyu wakaoma kai. Mati munhu akaimba hachatauri. Asi munongoziva kwandinobva kuti ndiri wokutyora mutemo. Tine tichiutyora kuti utwasanuke. Ndinotenda Sachigaro, ndinotenda vakabata Reverend Ganda, ndinotenda ndanzwa vakuru vehurumende vari pano. Hakuna nyika inofamba isina hurumende, chero uchida, chero usingaidi. Ndogona nge ndiri umwe asingatoidi asi iripo. Saka tinoremekedza hurumende nokuti shoko raMwari rinodaro. Kana taa kumatongerwo enyika tozotaura kumatongerwo enyika. Ndaona vanga vari vakuru vehurumende vari pano. Dr. Gono, tinokuremekedzai. Sachigaro vanga vakabata homwe yenyika. No, makanzwa here kuti kwaane umwe mari yakauya. Dr. Mangudya, our Reserve Bank Governor, former, we acknowledge you. Ndaonawo Permanent Secretary wedu former Baba Wambizo. Nevamwe vandisina kuona ziso zvavo vari pakati pedu vakashandira nyika. Nyika ine inovashandira. Haine bato ndanzwa pachitaurwa kuti Chamisa wakataura kuti Kampira wanga ari advisor. Asi wanga ari webato rimwe. Bodo. Chipanga mazano unopanga vose vakatungamirira nevanotungamirira. Noremekedza amai, my mother, you know, role yangu vazhinji munotionera kumatongerwo enyika. Ene ndinoona kumatongerwo enyika vamwe vanondinyomba, iwe unoita zvemavhesi, iwe unoita zvemavhesi. Ndakapenyerwa, iwe hausati wapenyerwa. Ndakanzwisisa kuti mukutungamirira nyika pane zvinopfuura nezvichauya. Upenyu hwatinahwo toda kugadzira chiteshi tiri pabus stop. Hauende pabus stop wobva wanovaka ipapo woti yeye unogadzirira uchiziva kuti kune kunoendwa kumusha kumusoro kudenga. Saka muchaona kuti nina mudhara ukama hwedu hwanga huri ikoko kwatiri kuenda kwavatungamira. Nokuti kana uri munyika unopfuura. Vazhinji vanofunga kuti wauya munyika muno maubvi. Asi mukabvunza vatsvangirai navamugabe izvozvo vari kudziya moto ndichitaura kudai vakatarisana kuti vakomana takasiya nyika iya. Ndiri kuti zvenyika zvino kudenga kuna panyika ndo pane vanhu. So ndada kundipa tseketuze nokundanzwa ndichitaura vaMutezo ndinokuremekedzai. Asi mukomana uyu asi Kampira wanga ari wechakadeni. Kampira wanga ari weZimbabwe. Chamisa ndiye weZimbabwe. Ndanditaridza mumwe mukuru pana. Akandisendera message mundara Kampira kanzi vanhu vari kufamba vachiti iwe oda kudzorera minda kuvarungu. Saka nyaya igadzirise ichokwadi here.
ndikati Mudhara, nyika haigoni kutakurwa sesvinga rehuni. Nyika tinayo muno, hakuna kwainodzokera. Ini kana ndatopinda ndoda kuti munhu nemunhu awane title deed kuti paakagara asachonjomara, asatonona, agare akati zete. Zvikanzi ndozvauri kutaura, ndikati Asa saka taura izvo zvinzvuke navanhu. Ndosaka nchiti ndichipanga kwete zvekuputsa, kwete zvokupasa. Zvino Mudhara matisiya ndina mashoko akawanda. Chinonzi nyika rudo, chinonzi nyika kuumbana, chinonzi nyika kudanana, chinonzi nyika kuwadzana, chinonzi nyika kutarisana kuti rive navanyamunhu bvine mupimbira gumbo rimwe chete, changawo semanhanga hapana risina modzi. Hautauri ZANU-PF, hautauri Triple C. Kudenga kuna Mwari, panyika pane vanhu. Takapuwa nyika yese chipikirwa. Ngatidananei, ngatibatanei, ngatifambei pamwe chete. Ndo shoko randangoenda kuti Mudhara waibatanidza chi? He was a unifier. Ndine urombo kuti wazokurumidza kuenda ndisati ndapinda. Vamwe vanobva vati uda kupinda pai? Handa kupinda navo mukereke. Ndakanzwa mama vangu maikuzi, ndakanzwa vachiwenga musi unoyu. Zvikanzi mukomana anoda kupinda, anoda, hakuna kwaunoda kupinda. Zvino ndakakurira kumusha kwaGutuko. Ukanzwa vanhu vachiti ndinzarwo, vanzarwo. Ukanzwa munhu achiti haapinde, ziva kuti wapinda. Ndine urombo, ndine kuchema kukuru wedu we. Baba Kamupira vaitibata.